theory. Zvezvi ku fast. Nona mira chikepe kita chakare. Ni tsamu akachikepe chinokunurera chini chaita kachikepe chinza kuchimbira. Ndiko zviambira hapa. Kala uri. Rorale robare bamidine pambana nao. Rina dzi different characters naone rabvana kwatsala kufaa. Mara u ḓo wana mumwe muthu achikobhalirwa u nanga khonani ine yavha nayo amanga khonani ikomu isa vivini kana luwani